verse 8. Luke chapter 19 verse 8. Ipapo Zakeo akamira akati kuna She, tarirai, Ishe ndinopa varombo hafu yeufumi wangu, uye kana ndatorera mumwe chinhu chake nekunyengera ndinomudzorera zvava zvina. Ndoendera mberi. Utangirai pa 6 kuti vaya vasingaverengi Bhaibheri varege kurega kurasika. Luke chapter 19 verse 6. Iye akakurumidza kuburuka akamugamuchira nemufaro. Vose vakazviona vakagunun'una vachiti, wapinda kundogara nemurume uri mutadzi. Ipapo Zakeo akamira akati kuna She, tarirai Ishe, ndinopa varombo hafu yeufumi wangu, uye kana ndatorera mumwe chinhu chake nekunyengera ndinomudzosera zvava zvina. Naita yenyu Matthew chapter number 21. Aya ari padhuze nepadhuze anitsi kuwana. Nai. Matthew chapter 21 from chapter 21. Matthew chapter 19 verse 21. 19 verse 21. Matthew chapter 19 verse 21. Jesu akati kwaari, kana uchida kukwana, enda unotengesa zvose zvauinazvo, upe varombo, ugova neufuma kudenga nekugouya uchinditevera. Ndoramba nchienda. Yes. Asi iye jaya rakachinzwa izvi, rakaenda riine kushungurudzika, nokuti wakanga ari mufumi ane ufuma zhinji. Jesu akati kwa vadzidzi vake, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, zvinorevera mufumi kupinda muushe hwokudenga. Ndinoti kwamurizve, kamera ingarerukirwa kupinda paburi redumbo kumufumi kuti apinde ushe hwokudenga. It's okay. May God bless the reading of the word. The English version says to the teenagers who may struggle to kunzwa kuti chinonzi ngamera chi. And he said unto him, verse 4:17, why callest thou me good? There is none good but one, that is God. But if thou wilt enter into life, keep the commandments. He said to him, which Jesus said, thou shalt do no murder, thou shalt not commit adultery, thou shalt not steal, thou shalt not bear false witness, honor thy father and thy mother, and thou shalt love thy neighbor as thyself. The young man said unto him, all these things I have kept from my youth up. What lack I yet? Jesus said unto him, if thou wilt be perfect, go and sell thou that has, and give to the poor, and thou shalt have treasure in heaven, and come follow me. Mukomana jaha mupfumi rakaenda kuna Jesu riine chivimbo chekuti hapana chakanyorwa pa10 commandments chandisina kuita. Mari ndinayo, murayiro ndinoteedzera, zvese ndinoita. Mambo chindipai umambo hwekudenga, nekuti ndazvinzvera ndikaona ndakakwana. Pfuma ndinayo, mitemo irayiro ndinoteedzera. Kodwa kwauya vamwe blanzi vapfupi, shortman, asiri mbavha achibira vekwake anonzi Zakeo. Uyu ane murayiro, haadi neofaring. Zakeo haana murayiro, but auya nechipo pabate ipapo. Inzwa kwairi kuenda nyaya yacho. Zakeo ari kuuya nechipo, jaha mupfumi riri kuuya nemurayiro. Rikati mambo, ndodii ndende kudenda, zvikanzi usabe, usauraye, usaite adultery, zvikanzi izvi ndakazvichengeta kubva paudiki hwangu. Iwe chipo chakabatsira
mvana dzinonzi vana Naomi kupinda mulineage yaJesu, nechipo chakabatsira mahure vana Rahabhi kupinda mulineage yaJesu. Vakuru vemirayiro vakabatirira pazvipo zvavo vasingadi nazvo. Chipo chakabatsira Zakeo kusangana naMwari nekudya naJesu. Jaha mupfumi rakabatirira papfuma. Mwari vakati go, awani umambo hwekudenga. Kureva kuti offering ine zvainoita kana mapenda ku new season. Zakeo anongosvika obva ati mambo asati abvunzwa aizviziva kuti imbavha. naRahabhi asati abvunzwa aizviziva ihure, anga asingadi reminder, aizviziva izvozvo. Zakeo aizviziva imbavha, akati kana paine vandakabira 4 times 4-fold ndakunodzosera, uye imimi mambo ndakunopa varombo hafu, kwete hafu chete, tafura yakatsvuka for you mambo, hande imunodya. Jaha mupfumi rauya nemurayiro rikanziunza chipo rikaramba, rikashayikwa pamepu yaJesu. That's why muchiona kuti chechi iri kuremerwa. Oti kusiya kwaMary akabereka Jesu ari virgin, dzimwe shasha dzakabereka vanhu vane musoro dzaiva nezvirandu, asi dzaive nekachipo. Jakobho achienda kwaLabhani anosvika patsime, haana kungoona bhebhi chete, akawana bhebhi ranga riri redi kumupa mvura. Ukazobvunza zvakare Rebheka anotonzi Abrahama achituma muranda kunotsvaka mukadzi waIsaac, zvinonzi anenge apa mvura madhongi ndiye mukadzi wemunhu. Kureva kuti chipo chinovhura new seasons. An offering that is dedicated to the Lord transforms a person from one season to another. Kwete kachipo chete, aiwa chipo chinotenga, chipo chine musoro chinokuchinja. Kune vanhu vari muno vane tsika dzechechi vachiraramba patsika dzechechi. Mirai, kune mahure angu ari kubva kubhawa arangarirwa naShe, handimaramba kuiba soprano, chipo chacho inacho. Kune hure rinongoya richitochinja minisketi richisiya murume mangwana anenge richiya richiti naJesu zvinoita, ende mamuvhi acho ragara rinawo because pariri kubva ndokubasa. Pamwe Mwari anovatsvaga vane experience pichana, vasiri rigid. Iwe unogara uchiti patsika dzababa vedu. Ndosaka muchiona kuti pamwe pacho vamwe vanhu vanosvika muchechi voita maleaders, iwe urimo paoffering uri kubvisa unovati izvozvi kuchikwanika randi mari yekopa. Kuno vanoverenga vanhu inenge iriko mari yekopa haibhengeki, hairekodheki. Even ngayo ukamupa kopa anokuuza kuti I need paper money daddy, or if it's a coin I need the biggest one, kureva 5 rand. Iwe ndoonanga wakabata uchiona nayo pamwe. Koita tsano vane nharo vabva kubhawa vakabva nezuro obva uya ne200 rand yavo apa mudhara wepachechi pastor havana chikafu. Unofunga kuti Mwari angaropafadze wewe wauya necoin nekuti wakarega chihure 20 years ago, wakarega ukazodi zvawakarega wakaitei? Ndosaka makaona Paul achingorohwa neupofu achirega kuuraya maKristu, mangwana akutoti Jesu ndiye akafa paKalvari. Pamwe pacho Mwari vari kutsvaga vanhu vari willing to give, because without giving you cannot go anywhere. Imbotarisa munhu ari padhuze neso, utarise mapira unoita. Even kuindustry chaiko, those who give more time get more success. So wherever you are going into any new season, you need to put an offering. Zakeo akaqualify one offering. Pamwe pacho unozara kuti pfuma panzi, it's difficult for a rich man to witness the kingdom of heaven than a camel to go in the hole of a needle. Vanhu vamwe vacho vakaropafadzwa naMwari vanowanza accounts nemets pamari. Pamuri kuwanza accounts nemets pamari, muri kutiza pachigaro chenyasha nekuomera. The young men could not, it was check here. Vamwe venyu muri kuomera neoffering,
Abraham akaenda naIsaac, but Mwari havana kumutendera kuuraya Isaac, vakamupa chibayiro chekuuraya. Tarisa, unoziva kuti vanhu vataura nyaya yaHana, ndine vakadzi vari muno vanotoimba nyaya yaHana vasinganzwisisi hunhu hwaHana. Hana gave an offering, akati kana dumbu iri rikatakura mwana, iyeye wekutanga uyu weminana uyu anogara kuchechi, kubva zuva randinomurumura achirega kuyamwa pazamu akuenda kuchechi, kureva kuti munamato waHana vakapindurwa nekuda kweofaring. Ini munongozoti saHana makambopei? Mwari ndinopafadzei saHana makambopei? Uzvibate urege kuti Mwari havapinduri munamato uchinyepa. What have you given? Hana achimborumura mwana kuchechi kuna Eli, Samuel waenda, Mwari kwakuchivhura dumbu kuti abereke vake. Why? Aendesa offering. Chimwe chiri kukutadzisa kuenda kumberi indimi dzisina chipo, shikarimbaramakal, unoita ndimi dzine mahaifeni nemakoma, chikwama chako chisingazivi na haifeni imwe chete. Unoziva kuti ndimi dzega dzisina mabasa inoizi. Plus ndimi hadzishamisiri mhani, dzinoteerwa nevana vekusunday school, dzitaurei mono kuti vanopedza 5 minutes vasati vadzibata. Unotoona tuchinamatirana tuchitotaura ndimi dzamufundisi dzakakwana. Saka ndimi dzinokremewa, mabasa haakremwi. Ende Mwari vanonzvera moyo, havanzveri meso sevanhu. Musiyano waMwari nevanhu i1. Vanhu vanoona zviri kunze, Mwari vanoona moyo uri mukati, vonzvera, voona kuti chipo chavapa chine zvachinoreva here. Unozoti ukangoonekwa wakapfeka miniskirt, the first definition yevanhu iro rinenge pfambiro. Munoziva izvozvo, but pamuri kusangana nevane minika, imi makapfeka dzikamandikurore nekuzvitsitsino, Mwari havasi kutarisa dressing, nekuti vanokuziva vakashama. Hapana chinyowani pauri pana Mwari. Kupfeka hembe kana kusapfeka, ziso raMwari harilimitwi nehembe. Ziso revanhu ndo rinoti rikapfeka hembe harichaoni zviri kuseri, but raMwari harioni hembe. He is omnipresent. Kureva kuti ndakadai so Mwari vanoona zvese, but ndakadai so muri kuona kugumira pari pane hembe, because uri munhu. Saka pamwe pacho pamuri kupedza nguva muchijajana nemapfekero, muchijajana nematauriro, Mwari vari kuenda kuseri kwevoice, Mwari vari kuenda kuseri kwekupfeka, Mwari vari kuenda kuseri kwezvinoonekwa, vononzvera moyo. Kana vakuropafadza, vanoropafadza maringe nezviri pamoyo, kwete zvinoonekwa. Vamwe vamunoti mahure nekuda kwemapfekero, imi muchaka muchienda kugehena vakananga kuparatiso. Why? Mwari havanzveri zvinoonekwa, vanoona zviri kuseri. Saka nyaya yandiri kutaura ndezva offering on its own, God offered. Ukatarisa pese paunoona Mwari vachisimudza vanhu, vanotanga neoffering. Jesus was a sacrificial offering. Yakabva kudenga, iye anotaura kuti handiite zvandinoda, ndinoita zvinodiwa naBaba vakandituma. Kureva kuti Jesus was sent as an offering for the world to be transformed. Patinoti New Testament, we are referring to the coming life and death of a special offering that came from heaven. Ndaubatsira umwe munhu ari muno, kana uchinamata usingapi, I am sorry, you are not a worship. Ndinotraina even vafundisi, my student pastors, I told them, if you only give the offering, your allowance yaunopiwa nechechi, you are not a pastor only, you are not even a Christian. A true Christian gives because our Father is a giver. Unofana kuita tsika dzakafanana nedzababa vako, which is giving. Vanani venyu vaizviziva kuti hakuna new seasons mashoma anoendwa pasina offering. Mamwe mabasa amuri kushanda, amwe ashandi upenyu hwese,
kana risina offering yarakaisirwa. Tarisai vane mabusiness vaisaisa offering vanofadza atsuro. Anything that is sustainable must give an offering unto the Lord. Apa pasina amen. Pese panotaura mufundisi giving vana avadi, but panonzi God will give you. Unosimuna maoko kudai, but reka ndikutaurire chokwadi semunhu waMwari. If you don't give, you don't release. Your hand is full. It has to release to create capacity to receive. Umwe munhu akandibvunza akati, Pastor Jiriji, sei vana venyu vachikudai zvakadaro auya unoitisa appreciation? Ndikati inini personally I'm also a giver. I don't expect to receive without giving. If I have an opportunity to give, I give. Ukaita tsika yekuti unorarama neshamwari kana nehama yekuti maita eni Mwari vakukomborere mugare kure nemoto. Pauri kuti vamugare kure nemoto uri kuti ndinokuchirai panzvimbo penyu. Nekuti moto uri kuti uripo. Saka kana wagarwa padhuze kure nawo anokushidzira ndiani? Ndiwe. Ene iwe ndiwe unenge uchicha. Zvimwe zvimastatement zvamunotaura zvinokudaidzirai mamhepo. Bhegi rako rema thank you rakazara, rema I receive riri empty. Imbotora tikaisa pascale yema thank you avakapiwa nema thank you avakapa iwewe, ako iwewe akarema kudai. Machanyi munhu waMwari, unoziva kumwe kunenge kuremwa. Unoziva kuti unogona kukirietwa into a being when you are alive, kuitwa bhini revanhu. Asina chakwani hembe anounza ikoko, asina chakwani bhutsu anounza ikoko, asina chadi mubhedha wake anopa iwewe, asina chadi nyama yagarisa mfiriji anopa iwewe. Why? Vari kutsvaga ma thank you, vari kutsvaga kukomborerwa nekuda kwerimwe benzi risingazive. Iwe ukaona munhu akuigira chipo, iwe tsvagawo chekumupa kana domasi 1 ambotiwo thank you kwauri, kwete kuramba ngori maita yenyu munondigonera agare kure nemoto ndimi mega, ko iwe uri chika nari iye ari ega. Unoziva kuti kuna vanhu vakaremwa akatanga kutenda so anoita mudetembi so a poem yekutenda. Iwe wakagumisira rini kutendwa? Can I ask you, when last ndakazoti kuhama dzangu ndaenda kumusha ndisire nzungu apa ndimbo kutenda ndisire, uchatsoona kuti munhu kai ndakutoba nemakomborero evana vake anodaidza vana vese, uyai kuno titende baba munini, uyai kupane vana urombo ati wemboisa bhaketi renzungu apa ndikutende umbodzosero 1. That's why Jesus the Bible, to those who have, more shall be given. To those who do not have, even the little they think they have, it will be taken away. Nema thank you avarikupavani. Mwari chacha wavapi munhu asingavapi. Vangani venyu vakamboenda kumusha kune chembere dziri kumusha. Hadziregi kurongedza. Haupindi ipapo ukabuda wakadaro. Hazviti. Vanoprongedza chimwe chinhu. Imimi generation yeunyopi. Kuno munhu wandakazombokumbira tichiku Old Testament, tichiku Old venyu, kuti imimi ndimi dzenyu idzi dzinobvepi musingabvisi chegumi? Sei muchigona kutaura nendimi musingagoni kubvisa chegumi? Mari yapinda muakaundi kungoitora woisa muakaundi yechechi haugoni, but kutaura mutauro wekudenga unogona. Hakuna munhu ataura ndimi dzechokwadi asingabvisi chegumi. Those are liars, devil workers. Munhu wese antaura nendimi usingabvisi chegumi, stop it today. Taura nemutauro unoziva, unodire kunyepera vanhu, usingagoni kuita zviri nyore uchidaita zvakaoma, uda kunzwa watumwa usinganzwi. Kana uchitaura nendimi usingabvisi chegumi, stop it today. Ndimi idzodzo ndedzekunyepa. Imi munofunga kuti ndimi dzese ndedzechokwadi? Bvunzai isusu tinodudzira ndimi. Umwe anenge achitopupura urupombwe achitaura nendimi. Mhando yevanhu vasingabvisi chegumi.
asi anenge aitaura nendimi. Umwe kutozoita chivindi pari kunamatirwa vanhu nezita rajesu, nezita rajesu. Jesu havashande pasina offering, naMwari havagare pasina offering, nekuti ivo, he is a giver, so he doesn't associate with non-givers. Unoziva kuti munhu asinganamati, asingapindi chechi, akapa anowana pfuma. Bible does not you must repent and give. Not a giver shall be given. It's a rule that is unconditional. Whether you pray or you don't pray, if you give, you will be blessed. Imbotarisa munhu ari kuomera kwakaita iwe kunokutarisa kuenda kunew season. Imwe new season yakamirira sacrificial giving yaAbraham yekupa mwanakomana. Kangani pawakanzwa hana ichirova ichitoendesa mota kuchechi, but unoita pfungwa dzejaha mupfumi rekuti handiendesi zvinhu zvangu kuchechi, ndinochengeta mirayiro. Certain laws and rules. Do you know kuti I've got a sermon that I'm writing, it's not yet ready, that defines sin. Andisati ndakamboona panodhitela Bible zvivi zvatinokoshesa sezvivi, itsika dzevanhu. The sin that man says it's sin, it's not the same sin that God says it's a sin. Why? People has formulated what is called a culture or an acceptable standard of living, and because if you don't follow it in that setup, you become a sinner or an outcast, but in the eyes of men and not in the eyes of God. Can I repeat this? Ndaiverenga shoko ndakaona munhu achinyora describe shoko rake ala achiparidza sermon imwe yandainzwa paFacebook achiti vese vane madheadlock munoenda kugehena, vese vane madread munoenda kugehena. Isu akakurira kumushoko kwaingofungwa kuti dread mwe zvine mwe kumushoko kusina kana road ndokwakanzwisisa kuti munhu ane dread ane mamhepo. Nyambitsirwa denga harisi kutsvaga dread kana nani dread, riri kutsvaga mwoyo wemunhu kuti unonzwa Mwari here. But unonzwa vanhu so even vakadzi vese vaipfeka matrauzi kudhara ainzi mahure mumaziso evanhu. Ndakazoti rimwe gore ndaenda uko kwa Pastor Dennis uKempton Park uko kwaiva na Pastor Ndoneti vakapfeka katrauzi kavo vari shikaremakauti netrauzi vachitaura ndimi Jesu varipo nevatumwa varipo, sevhisi yakazara neuwepo hwaMwari. But pakasvika tsano vane nharo vabva kuseri vanosvika vachitaura kuti hanzi ihure, kureva kuti chinonzi sin nevanhu may be depending on the environment, not in the heart of God. Kuna zvivi zvakadaro, but nyaya yeoffering iri straightforward. Bring an offering that is acceptable before the Lord, and the Lord will create a new season or will transform your condition. Pane mamwe ma circumstances are too big to be prayed for, and order something like a seed or a special offering to come out of them. Ndakaberekwa mhuri yevanhu 8, 66, 68, 71, 73, 75, 77 vakashaya ari mainfants, 79, 82, 84, 86 takwana tiri 8. But inini ndofunga ndiri kudzasi kumashure kudhuze nekumagotwo, pandakaona kuti vari kumberi kwangu hapana kwavari kuenda, ndo pandakadzidziswa nemwe mudhara ainzi Tsengerai akati kana uchida kubreka chinhu chinonzi generational curses or mafamily barriers anobrekwa neoffering. Ndakatanga kupa offering ndiri kuhigh school, ndanyatsoona kuti vari kumberi hapana kwavari kuenda. Why? Pane macases ari mumhuri akamirira offering to transform people. Asi nyaya yegiving
even kana muchifight 40 vamwe vese vekumhuri vakafight 40 usataure nendini uchiti uchayambuka pa40 unofa ndini uinadzo ukaenda kudenga. Ipachipo chinoshandura zita raAbraham to Abraham, from an exalted father to a father of nations. If you want multiplication, give. If you want increase, offering. If you increase minus an offering, that increment is temporal. Inaunzikwai chinosiyanisa vanasikana mumba hakusi kunaka, imhando yaMwari vavanosevha neoffering yavanobvisa. Can I repeat this? Ini ndinogara nchiudza vanhu kuti kunaka, chiso kana kushata kuri relevant, kuri relative or belongs to the owner. Ukabvunza mukadzi murume wese ari munomu kuti munhu akanaka kudarika vamwe vese chii, mukadzi wake, as long as asina confusion. Vane confusion ndeyekuti angofamba rwendo chete, anopedza rwendo rwese achinanzvira miromo achiona vakadzi vevanhu. Ene murume ukatarisa chinomutumira kunanzvira miromo pavakadzi vevanhu chinhu one, akaomera hapi. Anotora mwana wevanhu sketi yakazara kuti meko inofamba iri pasaidi, so hamugoni kupfeka, iwe inogara pai kuti sketi inotenderera kana pasina zvinoibata. Hauzviti vasikana vazhinji vanoroorwa vakanaka vanozoshatiswa neakamuroora. Kana uri padhuze nemukadzi wokutarisa unoti uchine confidence here pandapedza kutaura, unomuigira madomasi kunge tsuro isingabudi mukeji. Unogara nebrera instead yekugara nemunhu. Muri kudai madomasi, muri kudai sho. Iwe munhu akabuda akapinda mushop. Shopping is a healing therapy kuvakadzi. Hallelujah. Mukadzi anoshopa anotsvukira, mukadzi anoshoperwa anounyana. Padzokorore ipapo. Kana vakadzi vazhinji vakaunyana vari kushoperwa nana baba. Shopping is a healing therapy kuvakadzi, inoita kuti ganda ravo rinyevenuke. Kunomwe murume akabva asunga chiso, anotoziva prize yemadomasi, akapinda musunshine anonyatsoziva panogara nyama yaexpire. Pari right here tsana, musaunyanisa chiso chemwana wevanhu nekumushopera, even iri shoma. Ngaashope neshoma iyo. Murume wese anotenga grocery ane confusion. Isome totonetswa. Mindfulness kana kuti ndinotenga chinhu chemba mawava anondinyengerera. It's a positive problem kwavari. Kana usati vanofana kutoshuva kumbokutumaiwo kutenga chingwa, kwete kuti iwe ndonobva woziva kuti chakati chine chipisa, chakati chinokurumidza kuexpire. Mari munotsvaga rini kana mukadzoka palevel yemadomasi? Ndimi vanhu vari kuzotongwa kudenga nekuitira mhuri utsinye muchitadza kuchengeta mhuri. Kune varume vachaenda kugehena kwete nekuti vakaita upombwe, ayo vanoendera kugehena unyope. Oenda mhuri inodya upfu kubva musi wa 1 January kusvika musi wa 31 December. Hauzive price yepizza. Mwari wakubatsire. Iwe muservice muno Mwari ngawakubatsire. Undigire offering inovhura umwe yako. Iyo service inounza offering. Kana usina nyora chipepa kuti Mwari ndangobvisa 500, mhuri yangu igare yakaguta. Pamwe pacho mabhizi ekumba haakwiri. Unza magetsi edu anenge akadzikira mufundisi nemvura yakadzikira. Vanhu havasi kuflasha uye havasi kubika. Inofamba nemvura yacho pasina anoflasha. Hamuzivi kuti mamvura nemagetsi aJanuary anodzikira sei? Vanhu vari pamafasting. Hakuna unoenda bathroom.
Unyanye kunyanya kugeza kuguta iwe kana usina kuguta augezizve 5 minutes ungoti watobuda. Saka muri rugara ine nzara mvura idzipiri magetsi akwiri. Dzamufundisi muri kumba kwangu magetsi nemvura tongobhadhara 300. Uzvibate hada kushandiswa nani. Don't save for the national grid. Use them. May the good Lord bless you. Hanza hatishandisi magetsi 150 topedza mwezi. Vari kudyei vanhu ivavo? Unozoti ukaenda kupati so mukadzoka anenge achakudhuma vanhu so achisvika pakeke woziva mhando yemunhu asiyiwa kumashuro. Keke haridyiwe pabirthday, keke haridyiwe ngaribowiwa naro kumba mhuri ijairire zvinotapira. Kana yasvika pane vanhu ibhiyevhe zviri nani. Mukadzi wako anenge achidhuma vanhu munoita chibhebhi chawaso ndiye anenge ari pamberi hashayikwi padhishi rekupakura apa ende mukawarairwanisa futi mulunch box kuendesera vana kumba. Hanzi mainingi vanofarira chikafu. Havafariri chikafu, vari kudhitema, vari kureflecta mhando yemunhu vakagere naye. Offering inovhura masuo. Iye offering yakaomai. Kuti munhu anonyima hanyime kuchechi chete, anonyima nekumba. Avakupa 100 rand, anobvunza risiti kunge taxman. Ndakazombobvunza umwe munhu. Hanzi baba vanoyana, hanzi hatisatabika takamirira baba. Vanganonyo vakada, pai vanhu mari, offering. Ukatanga kunyima mukadzi waunoona, ko Mwari wausati wamboona. Imbotaura munhu ari padhuze newe uti offering. Dzokorora uti offering opens doors, even unto the Lord. If you want to hear God, go before him with an offering. If you want to receive favor, go with an offering. A prayer that does not go with an offering, it's like meat without soup and without cooking oil. It's dry. It doesn't taste well. And an offering makes God's heart good. Kuna munhu ari munhu wekuti haanzwisisi. Ndosaka zvichinzi hakuna service isingatorwi offering, but munofunga kuti mukana wekupa ma 5 rand. Tarisa munhu ari padhuze newe, makaguma rini? A new season depends on how you do things. When you give or sing or dance for the Lord, the level at which you do it, that's the level at which you receive. Ndandichiverenga makuseni ndichida kucheka kuti sei TDJX or Pastor Chris system yavo isingakosori. It's written that vanhu va TDJX nevanhu va Pastor Chris vanoseta ma instruments vanorara pa church. They start from 12:01 kusvika apedza kushumira vachiseta system. Isusu yedu tinotanga kuseta na 9, vakomana vangu vanosvika pana na 8, wokwazisana kusvika na 8:30, wokama musoro kusvika na 8:45, vozotanga kuseta system. Asi tese toda kuparidza vhangeri. Let's rewind back kuvanhu vari kumatric nevanhu vari kuita grade 10. Vana vanopasa chikoro havazi vana vakaberekwa vari intelligent. I need to correct you. Matric kuipasa, hapana chinhu chiri mupepa rematric chisati chambonyorwa in the past 5 years. They circulate and rotate. Vanotora bepa ra 2020, 2019, 2018, 2017, maybe kusvika pa 2015. They moderate it and tweak and twist and reproduce paper ra 2021. Saka munhu wese anopasa imetric yakatonaka, handisi kuti zvorevei.
but kuZimbabwe paform 4 yakanyorwa kunzi ordinary level. Ordinary pachishona zvinoreva kuti zvakajairika. Ndinoda kubatsira. Saka vanhu vese vakapasa form 4 vakapasa zvakajairika. Nekugona kutora nguva yavo vachizvidzokorora over and over and over. So kupasa kwechikoro does not reflect your intelligence. It reflects the diligence at which you do things. Vanhu vese vakapasa maths O level. If you don't work mathematics every day, you will never pass it. For you to pass mathematics, you must have a habit of doing it every day. You must solve 1 or 2 problems per day. Saka nyaya yekubudirira muupenyu imwe yacho haisi nyaya yeintelligence, inyaya yediligence. Isusu kumba kwedu tine vana vatatu. The first one we tried for 2 years to receive Shannon. Then she came. We tried again for I think another year. The baby came, we lost the baby. From that time we waited for some months. We tried for 24 months to receive Kuku. Asi mimi makango try 2 weeks. Mukata watotuka mukati awiriki kungorora 3 months mukadzi asina kubata pamiri. Inonotaura nana tete kumba kwangu utaure nemadzinza kumusha kwenyu. Ini ndakabvisa pfuma yangu, pfuma yacho imbudzi. Aya mombe akaendesa kuratidza limitation yekufunga. Kureva kuti people that are successful, it's not that they are too much special. They are people who have mastered the concept of persistence and diligence, trying always with a positive mind without accusation. In all those trials that we did for babies, I never asked my wife to go kuenganda or kunoudza mai vake kana kuudza vanhu vakakuudza tinoti hatisati ready tiri kugadzirisa nyaya dzedu in love with patience and diligence. Iwe kungotraya chinhu ka1 watotiza vaenda. Vakadzi vazhinji vari muno vakanzi imhanje vanobereka imhando yevanhu vakavatora vane scope dzakarasika. Batakatenga first house, the bank took 4 months to approve the bond. Permit yandinoshandisa yekuenda kuZimbabwe every day yakanzi haiswani kamusystem. Aiwa yakatora 2 months. Takatanga yamadha vayanzi yaexpire kuti ichibuda permit vayaramba. Bank vanatidzokerai kuna madha. Tamirira yamadha yabuda taenda kubank with a smile. Bank rikasvika rikati yenyu mudhara hatichaioni. Iya yavakashandisa kuita pre-approval ndio vasingachaoni. Apa dambudziko racho rega ndikuudze. Kudzinza kwedu kwakusina akambotenga imba. Kune mweya kwaJiriji yaiti son come back home. Where you are going is too far. Istakajaira apa. Pana angotenga iyo nevachatera vachanetseka. A barrier is broken. Kana muina Jesu even ukapa offering ikanonoka kumera. Rega kupopota kana kunongedza chigumwe. Dzikama Jehovha vakanganwe. Kuna mumwe munhu agara panzvimbo vanotaura zvaHana akaita makore mangani, mbuya Sara vakaita makore mangani, imi makamirira mazuva mangani mukatanga kutaurira vanhu. Umwe kusatokwana kufamba achiudza vanhu haisi zvedu hazvimboiti, haisi zvedu zvinoramba. A testimony bearer of negativity. Can I tell you this? One thing that I have told myself in life is this, and I repeat this to everyone who works with me. If I want a road there, if you stand in my way, I'll dubura you. Andichinjirinze, ina andichinjinzira nekuti pana tsano ane naro. Kana ndavirirana na Jehovah kuti
taakuenda kukenani, red sea ngaizve zvekuita isu tidarike. Kune vanhu vakati new season, rega kubhenda kuti pane amira munzira mako. Kana wakadeclare new season ikanonokaisa offering, ikanonokaisa futi offering, rega kubhenda. Kuno munhu andakaudza kuti uchatenga imba ikangononoka gore so vanhu vatoramwa. Can I tell you this? Diligence. Vanhu vazhinji vari muno tine impatience. Atidi nemari, atidi kubvisa chipo, atidi kumirira. Takajaira zvinhu zvinenge manoodles. Waambona kuti kuno munhu wekuti haagoni kumirira, anongoda atiza. Isusu ukationa tafitwa nemasutu kudai, ukaona kuti ukandiona chifamba unonyatsoona kuti apa pane murume chaiwo, hwitaku yemurume. Even ndikadai so unonyatsoziva kuti mudhara wauya chikauya chinouya zvine simba. But vakationa, vakaona zviri mberi, vakaona matrauza achibatana kumberi uku akasungwa. Pamwe pacho chinotituma kurega kuwana new season is we need my ready-made things. May God give you eyes to see what is beyond the naked eye, so that you can read into potential, you can read into the future, and not live with the present only. May the good Lord help you to see into the future and not limited to the current. Ndinowanzoseka vakomana vasikana vepano pachechi peda hapana vakomana, pachechi peda hapana vakomana. Even kikomana kwashiro chitaura pachechi peda hapana vasikana. Iwe pano pane mabhebhi akanaka akashongedzwa nekurongedzwa nemusharukwa, akaropafadzwa namufundisi wechokwadi. Can I repeat this? Ndati pano pane mabhebhi akanaka azere nenyasha, pamusoro pazvo akaropafadzwa nemufundisi wechokwadi. Unodhauta kuti ndiri mufundisi wechokwadi, inonotumira chikwambo kumba kwangu manheru, inonotsvaga ng'anga uendese zita rangu. Ikoko ndopo unonyatsoona kuti ng'anga inounyana. Ndakambonambatira munhu anga ane mushonga wemubobobo inini kuorange farm, ng'anga ikandiudza akati haumuke mangwana. Ndikati mudhara ndiripo mangwana parevival ndichishumira. Ndikapashumira ng'anga ikatiza guta, tafumura mishonga yavanhu. Inini ndati pano pane vasikana vakanaka vechokwadi vakaropafadzwa namufundisi wechokwadi. Kana uchidhauta kuti ndiri mufundisi wechokwadi, handirambirani newe. Enonotumira mamhepo, kwete one, tumira akawanda. Kana kuuya nawo kuno ndobonoona kuti zveshuwa chirima nechiedza zvikasangana pane zvinoitika. Oti pana hapana vakomana, iwe unopenga. Iwe vakomana vari pano vane nyasha dzavo, apedza kuturikwa ruoko nenoti haana musoro, uri kuzodza kuzvidza. Pano pane nyasha dziri pano. Give us 5 more years. Remember when we started 2016, tatine mafortuna masecond hand, ndo mota dzedu dzataivimba nadzo mazuva iwayo. Used cars ndo ataidhila nawo. But izvozvi ticharamba tichitenga nyowani. Even tikatenga used hatichatengi mauno. Pane vatiri kuenda vane mauno Mwari ngaakupei nyasha, parege kuita pekugumira, ndo patinotangira tichienda kumberi. Kuno mwe munhu ari kuti mufundisi handisatoti ndane mota yacho, hauna nekuti hawidi. Diligent spirit. Tarisa munhu ari padhuze newe, umuudze kuti zvimwe zviri kunetsa pauri zviri kuda chipo. Mamwe mamhepo ari pauri ari kuda chipo, haasi kuda ndini. Pane vamwe elder vekuzayoja vakasvika pane munhu airwara, vawataura nendimi 40 minutes vachitaura nendimi, vawabuda vawaenda. Ini vandasvika, ini ndiri mufundisi kaini, kureva kuti ndiri pamusoro paereda. Wanzwa, ini ndiri pamusoro paereda. Svika paya vana kuti muzita raJesu simuka fambe, chest yako ine infection. Uya kuno tichisvika ngari padokta, bayai munhu injection, tisanedze bhanzi
vanhu vakasara vachiti pastor Jiriji ndipastor wechokwadi, ndimi dze40 minutes dzakashaya basa, pamwe pacho pauri kupedza nguva uchitaura ndimi pari kuda ukasara nemunhu asina kudya maishakati. Haadi kuti mutaure nendimi, mupei sadza mupa gumbezi mashumira, kwete kuswera uchiti Mwari uchakuitira zvakanaka iwe uchifuratira. Iwe kaita zvakanaka uite enjeo yaMwari, asifuratirei. Ndakasangana neimwe kapo ikanditi pazvanga zvakaoma, baba namai Zhakati vari vachangosvika paRudaport vakandiitira zvakati nezvakati. Vanhu vaya vanonamata havana kumbotaura kuti mudhara Zhakati anokisa mukadzi wake papupiri. Vari kungorangarira chipo. Ivi pamwewo vatokanganwa. Mukaita zvakanaka zvimwe zvacho zvinopfuura newako wafundisa, mukaita utsinye pambacho zvinopfuura newako wafundisa. Vanoshandirwa bhadharai mari vanokushandirai, because mukasavapa vanoripota. Asi hatibvunzi. Vashandirwi bhadharai vanhu mari dzavo. Ndo pamwe panokanganisa vanhu vanoenda kuchechi babo. Kana vati unopa munhu 50 rand musi weMonday, mupe 50 rand yake. Kwete kuti paari kuti mari yangu oti tiri kunamata, aiwa zvecontract haisi kuda munamato, iri kuda mari. Vanhu vabva vati zii. Ukatora chikwereti usati ndiri kunamata ndiwane mari, wakakwereterei usati wanayo? Munoziva kuti maKristu mazhinji anohwanda behind prayer. Can I repeat this? So many people who pray, they make people suffer in the name of prayer. Offering. Unoziva kuti offering ine nyasha dzayo. Iyo zvindichitaura kudai so kuno munhu atoya ne5 rand. Imbobata offering yako ufunge kuti inokusvitsa kupi. Handi ndionayo. Imbobata offering yako. Unobvisa offering ye10 rand panapa. Unotengera vana ma-ice cream e30 rand panze. Wapedza kutaura nendimi. Revise your offering. Vanhu vanouya nemota kuchechi, imbonditewo amen. Vanhu vakaropafadzwa naMwari. Handichadi munhu anoti auya nemota kuchechi, takanyengeterera mota panapa, wouya neoffering ye10 rand, uzvibate. Unogona kutukisa zita raMwari neunhu usina kumira zvakanaka. Pane vanhu vari pano vakufanira kubvisa ma100 rand kana ma200 rand every week. Unemba inopfuura 1 million, unobvisa offering ye20 rand. Hauna mamhepo here iwewe? Iwewe hauna mamhepo sure? Are you serious kuti hauna mamhepo? Can I ask you sure? Moyo, munhu anobvisa 10 rand, aine imba, aine mota, haana mamhepo here? Munhu ari kushanda mumba obva abvisa 20 rand. Iwewe une mota, unemba, une basa rine title, obvisa 10 rand. Hauna mamhepo here? Vamasuka nyaya yegivinga inoita kuparidza chechi inokutarisa kunge unonzi wavabira. Vanoona kutonditarisa kunge ndaba kumba kwavo. Favor yaMwari is attracted by faith. Faith manifests in the act of giving. There is no faith that is not inclusive of giving. Faith that is empty is not true faith. Vanotaura vanoti kutenda kusina mabasa kwakafa. So the evidence of faith is manifested in a gift. Kana uchitenda mumunhu unompa chipo, kana uchitenda musystem unoipa chipo. Mwari zvavakada nyika vakatenda mairi vakaipa mwanakomana, nevanhu vese vakatenda vanofanira kupa chipo. Offering is seen in faith. How do you receive his servants is another measure that shows a new season. If you don't receive the servants of God with diligence and truth, you won't receive God's favor. Kuna vanhu vakawanda vanogamuchira mufundisi, vachipa mufundisi appreciation,
asi vachitaura zvakaipa pamusoro pake. Chengetai mari yenyu. Wamasuka, I'm sorry about this. Those people that says negative about me and do not see good in me, don't bring your money. Why? It doesn't give you any benefit. You are doing it for men. You are not doing it for God. In me, I'm not here to play men's games. I am here as a servant of God. If you have negative things or negative groups that you participate in and say negative things in me, with me, and see no good in me, there is no reason to appreciate me, because after years of appreciation you will suffer from burnout without any results. Why? Wakazviitira vanhu havana mubayiro. The way you receive the servants of God determine how you are blessed. It's not a good sermon where we are going, but kune vanhu vekuti anenge achirongera pane appreciation yakamboitwa. Vamwe vatungamiriri vachibatanidza mari yekuuya kunopa mufundisi, ivo vatori nedare ravari kuronga zvakaipa pamusoro pemunhu iyeye. That man, it's a case. It does not help your family. So do not get cases. If you don't believe, don't do it. But that's the reality. Iwonobvisa 5,000 kuti uombererwe maoko usingagamuchiri shoko raMwari, usingagamuchiri vazodziva vaMwari. That does not help you in any way. It helps the amount that you have given a pastor, but does that help your life? Maybe not. I can only receive a gift that benefits you. I'm not a pastor that suffocates because the church doesn't give me. No. I am a pastor who receives because I have to receive for you to be blessed. Don't give for the sake of men. Along my sermon, I have taught and said, God does not interpret people the way we interpret them. He reads the mind and he reads the heart. He understands the heart of a man, and a man is blessed upon the acts of the heart, not yatinoita inonzi cosmetics kind of artificial things. Apa hapana amen. Mwari ngavatibatsire. Aiswani vetu kutombobvisawo, ndingadini ndakaitwa mukuru wedheko, ndingadini ndakaitwa mukuru wemasingles, ndingadini ndakaitwa president worship leader. Usashandire vanhu havana denga. Kana monamata Mwari, munamatei mumweya nemuzvokwadi. Tirege kumunamata panyama. Kana toita zvinhu pamberi paMwari, ngatizviitei mumweya nemuzvokwadi, kuti denga ritiropafadze. Tikafadza vanhu havana denga. Zvakafanana nemwana ari kuverenga, haasi kuvhura mapeji. Mai vakapinda anovavhura imwe peji. Kana vasimo ari paWhatsApp, mwana iye anongofoira. Mai havagoni. Mwana wangu aiverenga wani? No, aisaverenga, aichita. Kune vanhu vagara muchechi vanoita zvechechi vasina Mwari mavari, vakadzidza tsika dzekuchechi, vakararama mutsika dzekuchechi, asi Jesu vasi maari. Mwari havaropafadzi tsika dzekuchechi, vanoropafadza the true and true honest faith on the heart of a person. Kune vanhu vakawanda vagarisa muchechi, vane zvigaro muchechi, vane mapositions muchechi, but vasinganzwisise kuti Mwari ndiani. They are cosmetic Christians. They don't mean it. Akafanana nemudzimai akapfeka akaiswa makeup pamuchato. Maprofile pictures anoiswa nevanhu pamastatus, ukasangana nevanhu vacho wamboona status. Kana munhu akakutumidzira status yake oti nditsvage pano, haufu wakamuona. Ndokuvimbisa. Vanhu vatinoona pamastatus
nevanhu vatinonamata navo vakasiyana. Pano umwe akazoti bhebi, hanzi ndaakudzokera shamwari, ndaona baba wako ari pageti, zvikanzi ndini hangu ndabvisa makeup. Kana azogeza kumeso abvisa makeup, unoona mutasikana akuti ndiri kumba kwedu ndini ndega ndakafanana nadhedhi wangu. Abvisa wigi, abvisa makeup, wakuona zvikofa zvese nembonje dzese nemabhaitsi emosquito kumeso, ndobaatanga kuti akumba kwedu ndini hangu ndega ndakafanana nadhedhi. Kune vakristu vakadaro. Asi wechokwadi, it's fake, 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 fake. But uchimuona unonzwa ndimi dzaari kutaura, uchinzwa maitiro ari kuita. Hana Jesu ndinovimba, matambiro ake, mafambiro ake ese they are spiritualized, but the heart is not spiritual. Akaoma ibaba vakomana vase vati varoorwa, ndimi muchanzwa nekuti ndini ndakafanana nadhedhi wangu. Isu takaroora kusina makeup, takatovaona vaine mufushwa, plus takatangira kuchikoro vanhu vasatombotova nemamakeup. Saka tinonyatsoziva munhu watiinaye, even akabvisa makeup takazvijaira. Hallelujah. Do things above the ordinary. Ordinary things brings ordinary results. Extraordinary things brings extraordinary results. You want to be extraordinarily blessed, give extraordinarily. Do the church the godly things in an extraordinary manner. Don't plant little and expect abundance. You want God to bless you, do things extraordinary. It's not every soccer player that is popular, but a soccer player that plays with excellence, train with excellence, they are also extraordinarily rewarded. You want God to bless you, please don't do things in an ordinary manner. Do things in an extraordinary manner to attract extraordinary favors. Life is true and just. If you seed a little, you reap a little. Don't focus on your effort so little and build banners that want tons when you've only planted little. You want extraordinary anointing, do things in an extraordinary way. It may not be results today, but surely God will reward you. All people pray, but it's not everyone who is a Hannah or a Jabez. Can I repeat this? Everyone prays, but it's not everyone who is a Jabez. It's not everyone who is a Hannah. A Hannah made an extraordinary prayer, giving after waiting for too long. Can I repeat this? So it's not everyone, every man prays, but it's not everyone else who prays and commit like Hannah. All people give, but it's not everyone who give like Abraham or Zacchaeus, who offers without being asked and rewarded everyone they have defrauded. Everyone gives, but it's not everyone who gives to the extent of his name being changed. It's not everyone who gives at the level of Zacchaeus or at the level of Abraham, but everyone gives. When I call for an offering, everyone gives an offering, but it's not everyone who is prepared to part with half like Zacchaeus, and everyone who is prepared to give the only son like Abraham. Vanoda munhu, but munhu kuti adiwe naMwari anofanira kunge achigona kugoverana maresources ake naMwari. Tell me one great servant of God who has never shared with the Lord. Talk of Jacob, ari panzvimbo yeBethel, anoti if you bless me, I'll give a tenth of everything. Talk of Abraham, is a great giver. Talk of Naomi, she served her mother-in-law. Anyone who wants to serve the Lord, kana uchimari vanoda munhu, but kudiwa kwedu naMwari kunosiyaniswa nemashero atinoita maresources edu naMwari. If you are stingy, you are further away from the heart of God. If you are a cheerful giver, you are closer to God. That's why the Bible says God loves
a cheerful giver. There is nowhere written in the word of God that God loves people with the ability to save tithe. Yeah. Mwari vanoda munhu, but munhu ngaadeone mari yake. Alright, the Bible says, Jesus said, I'm the husband of the church and the church is my wife. Vana mama vari muno nevese vasati varoorwa vari kuda kuroora. How many of you want stingy men? How many of you are praying for a stingy man? Vana mai vari muno itai amen. How many of you dream to stay with a stingy man? Umwe akazoti hanzi kugara nemurume anonyima zvinoita semunhu akamonererwa nenyoka. How many? So when you give, every relationship that is sound shares resources. There is no sound relationship that do not share resources. Tell me of any, and I will ask you. Every relationship is determined by the level of resources you share. Muzita ra Jesu, amen. Ena unobvunza mujaha mupfumi akarasikirwa naJesu nekuomera. Vakaomera havasvike panyasha. Akada kurekodwa. Vanhu vese vakaomera havasvike panyasha. Vanogara kure nenyasha. Kuti ugare pedyo nenyasha unofanira kunge uine ruoko rwakareruka. If you link this message to the previous message, yandaiti a gift opens people's heart. It's very easy to remember a giver. It's very easy to remember a giver. Even angels in heaven remembers givers. They remember givers. Giving attracts angels and grace. So you need to prepare an offering when you want to go to the new season. Every new season, Rebecca paakacherera mangamera emuranda wa Abraham, that offering transformed your life. Vamwe vanhu vari muno muri kutenderedzwa nechipo chamunopa. Ask me why vakomana vanoridza magitari nema-instruments vazhinji vacho vasingaendi kure, vazhinji vacho kusiya kweye pano chete, vasingapindi pana habvisi offering. Vayangonzi taakupa offering, anongomhanya kukeyboard, haumbomuona achipfuura napo. Nevamwe vatungamiri havabvisi offering chayo. Do you know that the world is going in circles because of failing to give God what belongs to him? Ndakutopedza hangu teaching yangu yeoffering yakaoma. You want to go to the next offering level, prepare an offering, a big offering. I wanted a motor so dearly. I pledged my payout, complete payout. Ina ndakwenda kuchikoro ndine ma-supporters. Kana waenda kuchikoro ndaipfeka size 28. I didn't have funders. In school, I didn't have funders. I didn't have anyone to give me clothes. I didn't have anything. But can I tell you, when I pledged my payout in total, I only removed tithe. Ikaenda iri tithe. The rest, I said, God, I will never get married before I have a car. God was faithful. When I got a wife, the car was there. And I didn't pay a single cent for that car. I drove it from 5 February 2009 to about September 2011. Tichizotenga ka Chevrolet Optra. Mota yo ndichidriver. Ndichingoishandisa seyangu. Ishingori yangu. Ndangoipiwa because I gave an offering. An offering qualifies you to have things that you do not deserve. But an offering yandakaita yemota,
I did it in 2005. I got the car could drive every day in 2008. Ndikazorora 2008 December. Mamwe maoffering atinobvisa tine tsika yekuabvisa nhasi tichida kuti amanifeste mangwana. I've already paid an offering for my other 2 children. I haven't paid for the last one. I will pay. I don't want to pay an offering of 1,000 rand for a son who should look after a family the entire of his life. I want to pay an offering that buys. So I'm holding on. So pamwe pacho mukazonzwa kuti mwana wangu haitisipi nhumbu, handisi kutemba mjini, ndiri kutemba chipo chine zita chandakadyara. A covenant is more important than a word of prayer of words only, without a word, without an offering. Every covenant that is done, it involves an offering. Ndosaka mudzimai achibvisirwa bride price, it's a covenant. It needs an offering. It needs a token of an offering. Hauti ndaakuroora mudzimai usina chinhu. Every covenant needs a token of an offering. Even muchato chaiwo unouya at cost. Hakuna munhu anochata mahara, because it's a covenant. Ndakabvunza umwe mwana wangu ari single munomu, ndofunga atori marandera, kati mukomana wako uya wakambouya naye akaenda kupi? Zvanzi mufundisi, iraya ibenzi, haritengi, haana chaanotenga kubvisa kongobvunza kuti uchauya rini kumba kwangu. Ndakati siyaini, rakaomera. Ndikanyatsoona kuti uyu amwana waPastor Jiriji chaiwo. Ukatanga kunyimwa uri musikana ukawa mumba, haritombozivi kuti wagadzirwa nani musoro, looking nice. Iwe zvinouya nendimere izvi, zvinoda kamari. Unoita mukomana akaomera unge chikwambo. Mukapinda murestaurant andanga kubvunza kuti une mari here ndimwe koko. Iye mukomana iye anozorera muri, ari kubvunza musikana kuti une mari here ndimwe koko. Akadaro iye unongomuti ndiri kuenda kubathroom, wotomusiya akadaro, achaona yekutamba, iwe waenda, tiza neupenyu hwako, usagarire nhamo. Woti ndiri kuenda paserapo, ndiri kuenda kubathroom, wotomusiya arimo, usadaire phone, block, delete, tiza neupenyu hwako, wapinda mukanwa wechikwambo. Unounyana vanhu haafi akaziva chinhu, anokubvunza kuti une mari here ndimwe koko, mawingei. Isu tinobvunza vana vaifundisi kuti mune mari here ndimwe koko, because yese ndine ndavapa, ndiwo accountant. Vangani venyu anomboenda paATM obvunza mai kuti kadhiri pini racho chizva, ipapo unenge waibva nekutongwa, vapinda pasikero yemurume anoenda kudenga. Ndo varume vanoenda kudenga vanoti kana vachene vopinda, ndo vachena vanonyamuka. Wekuti izvozvi zvada kutobvunza mai kuti ndobvisa mari yeoffering. Kuti vanhu vasakotsira, kuti vanhu vasakotsira. But offering, chimbotarisa munhu ari padhuze, uona kuti chimwe chinokutuma kuvengwa namai vako chaiwo inyaya yeoffering. Unoziva kuti vana mai vanoda kamari, senge vana ambuya. Ukaroora mudzimai asisina mai une advantage. Ana mai vana ambuya vanoda kutoenda pamusangano vachitaura nezvako, but havatauri vaine nzara, vanotaura vakaguta. Ichi chabaya chikachikotera ichi. Nziri Zambia remukwashongwe, Zambia remukwashongwe. Zvino kana wakaomera unge chikwambo, unokanganikwa paladha, vanenge vachingotaura vamwe vezita rako haribudi, makomborero achienda. Chimbotaura uone kuti offering, ndoda kuti munhu ambozvibvunza kuti
Have you ever given an offering of covenant? When you say, God, I'm giving you because of A, B, C, D. I need you to know, if you are too stingy, you don't go far. Rimezwanda dauchka mari. Ndango feel like eating money. I know it's not true English. I felt like spending money. Ndiaona umwe mwana aisa message. Baba mari, tenga lunch na amai. Ini ndiri kufunga uda uchka. Uya ari kufunga uti ndichwe. Mwari muruda uti kudii pakati apo. Do you know that if you have a spirit of giving, God makes you meet the needs of the right people so that you are blessed? Ukaona wakaomera zvekuti hausati wambosurprise mubereki kana kusurprise mufundisi uchitaura nendimi, chimbomira. Mubereki anongonzi kwete kuti arwara, mama taatumira mari yakati. Maita yenyu. Ende pafoni hawaratidze excitement. Uchingopedza Zambia kuipa next door. Zvandaitirwa zvenayasikana. Mangwana ndiri kuenda kumasvingo kunomwa bhodhoro. Vavaya nekujoni vafona. Ipapo ndo panotanga kuvhura macontract. Ndo panotanga kuvhura chinhu. Why? Kune vanhu vanoti vakadya mari yako iwewe vane tsika yekuvhura masuo. Koita vanhu vekuti vakadya mari yako iwewe vanotanga kukudzosera kumashure. Vamwe vanhu vanodya mari yako vachikudzosera kumashure ishamwari. Unogona kungochipa shamwari nechikwambo mari uchidzokera kumashure. Handiti ndakakuudza kuti ukabatanidza mweya wetsvina nemweya wetsvina panobuda mhepo ine simba. Ndakambobvunza umwe munhu ndikati pamunogara mufundisi, ndikati munonzwa madzikirira, ndikati ndikati hapana munhu. Pane mweya wetsvina anofanira kutiza kana mari yako ikaitira zvakanaka vamwe vanhu. Offering imwe yacho inenda offering yekuna Mwari. Vamwe venyu muri kufunga kuti kuita metsi dzekuseri. Offering yekuna Mwari. Jesu havafe vakadzika kudenga vakadya mari yako. Kana uchipinda pano hadzisi metsi dzekuti takamirira guest speaker kuti akuudze. Offering yako unoya nayo kunoku wotaura kuti iyi special offering iyi mudhara wopa inini ndodya, haisi kuenda kudenga. Unomwe munhu ari kufunga kuti basa vari kuita tiri kuita zvemakeo. Itori system yakaiswa naMwari haichinji. Kana ndisirini mufundisi wako uchindireva, unotsvaga mufundisi wako umpe offering upenyu uchinje. Can I repeat this? Upenyu unochinja. Ask isusu. Indopfeka masutu anodhura. There is a time yandakatengera musutu mudhara wangu sutu yandakati inofanira kudhura kudarika dzese dziripo. Saka ndichipfeka offering inomera. Kana ndakuda kudya maya, ndakuda kuisa offering, handiendi pasi pemuti ndotsvaga kuna mufundisi munemo ndoaudza kuti mudhara chimbororai iyi zvakati zviite zvakati. Ndosaka uchiona kuti pakaberekwa Ngavongwe vakanga varipo, pakaberekwa Shanoni vakanga varipo, pakaberekwa Kunashe vakauya vakanoropafadza Mwari. Mwana iwe unochinja vafundisi kunge hembe. Unoita maspiritual father mangani, haukurumidzi kupfuga, haunonoki kupfugama. Unosvika pane munhu ari kutaura nendimi, ndibate musoro, wasvika pane uyu ndibate musoro, uchitora mamhepo ese uchiunganidza pamusoro pako. Ukaona uchichinja vafundisi like hembe, utori neproblem. Because uri kutsvaga an angel. Unfortunately God did not create angel on earth. Panyika pane vanhu, hapana vatumwa. Offering haishande manje. Ukangoenda ukasvika pane munhu angodzinga dhimoni wani, ndibate musoro munhu waMwari. Musoro wako uyu kune vamwe vanhu vanoita deliverance yemuzvigunwe zvevanhu. Vamwe vacho unoona munhu achinzi ndiapostle asati abvisa kana pfuma yekuroora. Unenge uchiswa mweyai. Mungwarire zvivanhu zvinongomuka muka mumaguru. Munhu anongomuka amufundisi, iwe unenge uri pari.
kana maakunamata nevanhu muchienda kumachechi itai audit yevafundisi. Handisi kureva munhu kana kuitira munhu utsinye, but kana mufundisi asikunzikwa naMwari achida kuti iwe unzikwe, nambobvunza mumwe munhu kana mufundisi wako anogara kupi, vandiudza vane marumu mangani, vati 1. Kana mufundisi vaine 1 room, kana akukunamatira anokupa mweyayi. Mufundisi wako anonamata, anodya achiona magumbezi, ndomune poto yake imomo, ndone nhumbi dzake dzemukati imomo, opedza ouya kuti hanzi ada kunamatira uite mari, iwewe manje iye haidi anoti woiti. Pamunodyara maofaring yenyu mutange mafunga, musangokande mubhini. Moyo, pastor must be sound, ana Mwari mukati, ngaarege kuita mukomana wekuseri. Vanhu havachadi kudaira ameni vavo. Ndosaka vamasuka vachiuya pano vachiti ngatichengetei mufundisi. Hazviite kuona mufundisi vakabata chiplakadi chekuti I paint vari paroad. Mwari wacho uripi? Fundisi must be known achipfuura kuti uyo munhu waMwari. Ndiomberere maoko wazvinzwa, kwete kuda kunditarisa. Ndakazobvunza umwe mwana wangu aenda kuZimbabwe, kati uri kupindira kupi, bva ataura kati pastor wako ndevechechi ipi, vaatanga kundiudza kuti Revival International Glory Church. Ndikati ndokwauri kuendesa chegumi, ndikati nditumidzire zita ramufundisi, kurara ndichinamata. So ndikati Mwari inopafadza manheru kuwanhu kuuya vachida kundibaya. Ndiri kurwira mwana wangu, vamwe vanhu vari kumuka vachiita vafundisi vari kutsvaga cash. Kana maakudyara zvipo, zivai pekudyara. It's not every pastor anopiwa offering. Can I repeat? Munomupa mukarohwa nenhamo. Ina handina mwana anoturikwa musoro nemunhu. Kana ukaenda kuZimbabwe kumusha ukarwara, ndifonere. Ndosaka chiti foni yangu inoshanda 24/7. Murege kungoturikwa maoko nemunhu wamusiri shuwa navo, unless kana ari mufundisi akakutendeutsa, fine. Asi ava ma-international manyu waters siyanai nawo. Kana vashaya chechi enda kuRoma, ukashaya chechi enda kuAnglican, ukashaya chechi enda kuMethodist, ava vari kumuka. Ndakubatsira. Can I repeat this? Ndakubatsira. Munhu akatadza kutenga trouser rake, auda kutenga nemari yako, obva afoma chechi. Offering haingoiswi pese pese. Foni yangu iyi, even ndikabuda muguta inoromwa, ikaramba mafundisi inoita, regai kuenda nenyaya dzenyu kuvanhu vese vese. Kana watozondishaya, tsvaga one of the board members, even asiri mufundisi, that's better than unoturikwa maoko. Havazi vese vakaenda kuchifundisi vari kutsvaga Mwari. Vamwe vakaona mafortune aya, anotuma kavanhu kunzwa Mwari aya, anodaidza vatumwa, munhu akauya achava kuti Ishe wandidana. Idzo mota idzi dzinoata. Akasvika akaona chifortune, akaona chibenzi, akaona chilegend, akaona ati vanhu havagara zvakanaka, regai ndinotsvaga denga. Hakuna zvinhu zvavapiswa daro. Hatina kumbotanga, pandakatanga kushumira panapa ndaidhiraivha ene Optra Chevy. Mwari kwava kuzotirangarira, but kwete kuti takavinga mota, takavinga kuzoparidza. Handidya. Saka kana maakupa offering, musaendese kwese kwese, zivai kwekuendesa offering. Even usingatendi mandiri, tsvaga umwe mufundisi weFM. Kana vashaya, tsvaga wekuMethodist. Ava vanovhetwa, kwete ava vanoita zvavanoda. Siyanai navo. Ende munhu anomuka apostle, munhu anomuka reverend, munhu anomuka atova pastor. No training, no ordination, nothing. Anongonyuka sehewa. Ende akakubira, hauna kwaunomuripota, haana kwaanozikanwa, hapana kwazvakanyorwa. Ndaiseka rimwe zuva, wani munhu anozvideclare kuita apostle achindifonera akati, baba taura izwi, ndarohwa kunoku, taura izwi.
iye arohwa ari kukumbira izvi asi iye ndiapostol but musazoudza vanhu kuti ndambofona kati hako namataika